Mukwasha wetu ngwere pasika we mabona kakotera kuti nyaya tauro yasipo achazozibone chichina chakarara nyaya yamamwe yetu yakudai wakapa mwana wangu lansasi ya mtorotoro wakapa mwana lanzasi ya mtorotoro ukamuramba unoda masungiro angu azere ukapfudza dare rakakudana kana dare kakatatu uchitadza kupinda mukati medare zvinopa kodzero kudare kuti ritonge nhau iwo usipo wakamirirwa nechidhinha ichi. Saka nhasi uno tiri kutonga, asi pakutonga kwatiri kuita tinotonga nhau iyi ichinakira nyakumang'ara semutemo wedu wetraditional leadership. Saka taakupinda munyaya anomedza bonda anenge achitembaura. Saka nhau iyi tiri kuitaura usiku nekuti iwo uri kutemba zvauri kutemba. Baba, pindai munyaya dare rinzwi titonge bhuru wenyu. Taura nyaya tika babata kufamba zuva rado. Kapudza akamitisa mwana wangu ari pachikoro kana wangu kana ari kupiwa musikana ari kwanza ani makore mangani lansasi kusanga apinda rechi 17 anga ne 16 ndera inde taigara nemwana pamba tisingazoti zvizvi kuitikawo semunhu unombonda ndiwanzogara pamba ndichingofamba pamba ndichiita zvekuvaka-vaka. Saka takazongokakana mwana kumandira achera mvura acherera pamusha tikati mwana tinaye bva mwana abuda ndongokara kana kubuda ndokuenda kumanheru nyamba atizira kumukoma wake mukomana ko mwana zvatamboita akambozvita kuti asati adokerwa asati aita sekozi ndazvapambasi ndokurara paya seni tikaenda pane maneti tikati mwe mashure atoona pambapa mwana hatisiuza kuti afamba sei akafamba sei manheru kana kumuona kwaakaenda akana ndochindikwa kuti vasikana vedu vana vamazora pamwe anenge akatizira mamuna zvamaimbonoona masaikati hapana zvatokutomboziva mwana akachenda kuchikoro ati pamwe hameno kwaanenge ari koko hamanzi nomamboita tamboedza kuri ndikaedza kufona hapana chirungu hapana zvatanza patazopera mazuva ndotozonzota mwana wenyu ari panhenge nokufizikawo ndokutangogara tagara mwana wendo ari kumukoma wacho akazouya kubva kumukoma wacho namai vacho mai musarapavana ndokungoya naye ndisipo ndokuyangotura kunzi mwana uyu ndauya naye aunai kuti mukomana wacho haako kwaakaenda tisizoti akaenda kuti saka panapa chatauchiita panhu chokuti takubatsirana
ini manera acho ndimandasvika ndokutaura ndinayota but inini zvakaitika munozona zvichiitika munoziva kuti mune mhanza kanaka dai mamwe maipabva kuchimhanya panapa uno amaita noamashandisa panapa mataridza kudherera mwana anosvika panapa kuti foi nhamba kana kuti ndangenda kudaro ngavaende kudaro kwavanoda zvichirevei iyi nhumbu yatori nayo kana zvichinge zvashata ndazobvisa maexpense inini panapa ndakuti mota chichikuenda pamiri pekutanga ndandichisimudze ndozidzayo tendichibatsirana kuona chichichivanandobvambosiya mwana asina munhu asiyana akadana nowamakomana ndongosiya zvakadaro ndingatikana pane zvinazvakamanofunga mwana wenyu akagara kwenguva yakadii ari kumasekiyasi amai mwana akagara kwenguva yakadii ari kumasekiyasi mwedzi mitatu wakaenda pa24 vasati wapiwa watanga wakona mombe dzerienzi mwana adzoke kuchikoro adzoka kuchikoro mombe idzo ndodzichaitira mwana kubva kasira kusvika anonyora form 4 maunifomu ake anofana kubva futi pamombe dzipi idzodzo zvanzi kuitwa baba masungiro emuchapiwa asi mwana ndikoti adzoke kupi kuchikoro handiti iye kwandiri anofana kuunza mbudzi mbiri handiti vanhu vanonhumburidzana andikimani chisioneko ichocho zvinizvo ndikuzvida mangwana chikoro mwana adzoke kupi kuchikoro tibatsire mwana handinzwisa bongo ane mwana here kana kuti achine dumbu handiti akura zvikadii muzukuru wenyu mwana ane chinha ikoko ndikatoziva mwedzi mitatu handizvozvo saka tinoda kuti adzoke kupi kuchikoro inozonyora tsamba mukuru wechikoro handiti mwana auye kuchikoro ndotonzwa kuti ari kuuya kuchikoro patikutanga temishi handiti baba mwana ngaaende kupi kuchikoro timbosvika pataivavarira maita basa pekeji yemasungiro unoisiva inotangira kupona ndanoziziva kusvika kumari yepamusoro pechi